classmate yangu iyi. Ko, mira toka. Koindela. Uinoadza neo college, omkanganwera ndikambukadza paipe kuskate. Ana kwawanda saka natamazi yakurorana soka. Pamwana ndio kutrima. Alright. Don't roraka. Say week neo wakabvisa 50k, iwe kubvisa mari. Yosandi compare na say week neo. Say don't compare na say week neo. Ati mese muri varume. Saka kana tese tiri varume zvandi tese towana 50,000. Ndinodo. Kana usingari zvekurorwa ngotaura. Ndikutaura choka kana usari zvekurorwa taura. Iwe kana usingari zvekurorwa chingotaura. Inini kurora ndikuda bari zvoti ndingawane 50,000. Unoshanda, antori murume unoshanda. Pari rikacho ndikawana 50,000 ndakubvisira. Ndokubvisira hauna zvipandewo. Andina. Panozoya paFacebook waitaura zvawanoda ndikaisa mapicture ako paFacebook. Andini zvoti ndakuroora. Ana naFrank otanga ngouya vachitaura zvawanoda. Ungandofara nazvo izvo. Asha. Saka ndizvokubvisirwa mari haina basa. Ndokona kubvisira 50,000. But vamwana woyo wataura zvawanoda. Unofunga ndofila seni. Ndozotanga kubvisa futi mapicture ako ese futi paFacebook. Zvinondirwadza ndiri kunyepera. Mari ndokona itsvaga 50,000 haisi chinhu. But izvozvo kuti ndabvisa 50,000 vanhu votanga kutaura rafu. Vanzi akakaonda, bhodhi yake ine, ndozvandensingade izvozvo. Saka usada kundambo chindikombera na say week now. Say week now ndi say week now. Inini ndina nditi. Mara atiwane zvakafanana. Ndiano. Aumuziye rokuchechi, aumuziye. Alright, ndamuziye.